maswera semhuri yeZimbabwe right. Nhasi ndine nyaya inosuwisa zvikuru. Hama dzadiwa tinoziva kuti mombe inodhura. Kunzi pamba panzi pabiwa kana panzi paparadzwa mombe 4 panenge vanenge valuza mari yakawanda isingaiti. Saka chiitiko chaitika kuGogo tiri munzvimbo iyoyo, mukomana wemombe aburitsa mombe dzake makuseni semazuva ese right. Paazoti azombonodziongorora kuti dziri kufura zvakanaka here, ndokuona musoro wemhuru nemakumbo ayo zvitori apa pakazara ropa. Akati kuchii chiri kuitika? Achiti tarisa ubva atoona apa pane imwe, apa pane imwe, apa pane imwe kusvika 4 dzakwana. Muri kuzviona? Saka mombe idzi vachitarisa mavillagers aya vatoona kuti mombe idzi dzadyiwa neshumba, pakuti ganda radzo dzinenge dzakamarwa and shumba inotongooneka, matsimba eshumba anga aripo futi on the spot. It was so pathetic mhuri yeZimbabwe. Saka I would love you to watch this video. Moona mukomana adyirwa mombe, baba vadyirwa mombe ava kuti vari kuti chii. Watch this video. Right, makadi hama dzinodikanwa mune muGokwe North, kuno kuwadhi 10 kwaGuridema tasangana nechimwe chiitiko chinotyisa, chiitiko chatikatyamadza. Pane mombe dzinokwana kuita 4 pamba pavaSaijeni dzadyiwa neshumba, dzaurawa neshumba. One yachona ndiyo yazonyanya kudyiwa zvakanyanya. Regai tinzwe ivo varidzi vezvipfuyo vachitaura. Makadi baba, tine urombo nechiitiko chamasangana nacho ichi. Mungatitaura kuti zvafamba sei kuti zvizosvika pakudai, uye zvemuchitaura nezita renyu? Svelani Mashovu. Mukakusena ngakasairira mombe dzake. Saka pandanotarisa mombe ndopandanoona mombe 4 dzakarumwa. Mushure mekunge dzakarumwa ndokutarisa kuti chingave chii, ndokuona matsimba eshumba angari. Asi pakuurawa kwadzo 1 ndo yadyiwa yakakaita diki, dzimwe dzangourawa dzikasiiwa dzakadaro. Pakuurawa kwadzaitwa pane dzora dzine maronda here kana dzakarumwa pai? Dzakangosunyiwa muhuro, dzingovhuniwa mutsipa chete. Imwe yacho ndo yazoti yaurawa ndo yazodyiwa yangoboka nechekumashure. Saka tazoronda matsimba acho achiratidza kuti ari kuenda nedivi rekumasosori. Manyatsogona kuti matsimba eshumba here kana kuti ndiye imwe mhuka yakafanana nebere? Aiwa, ishumba. Mbava yanga yatosiya mambava, mamwe akaratidza kuti akareba, anoratidza mutsauko nebere. Okay. Tine urombo baba nechiitiko chakafanana neicho chichi. Zvinosuwisa chose. Tine urombo baba, zvisine maita henyu. Saka for more updates and information concerning kuti zvakazofamba sei, vakadyirwa mombe vakazobatsirwa here newo munharaunda. I'm sure enough mombe inoshanda zvakawanda, mombe dzinoshanda zvakawanda pamusha. Saka kuti tigare tichikupai maupdates kuti zvakazofamba sei, government yakazoitawo intervene here, vemunharaunda vakazoitawo intervene here kubatsira mhuri idzi yange yadyirwa mombe dzayo neshumba. Saka I would love you to subscribe and like our channel. Tinoda kungoricha only 100 subscribers at the moment, but tichazosvika hedu ku1,000,000 subscribers very soon. Anditika tinokumbirisawo. I thank you for subscription. Boom.